Zita rangu ndinonzi Rwarashe Chiesa. Nyaya yakaitika ndeyekuti inini ndakatanga kugara nemurume wangu gore rakapera muna January. Saka ndatanga kugara nemurume wangu kudaro, murume wangu akazongotanga kuita zvekusarara pamba zviye zviye. Saka aipota achingonyepa semunhu anongoita anoita zvemakombi, achingonyepa kuti mota yafira kwakati, mota yazodii. Saka inini ndakazoona kuti izvi zvisisiri zvinhu zvechokwadi. Saka ndine imwe shamwari yangu yandaitamba nayo, saka ndakaitaurirawo dambudziko rangu kuti murume wangu ari kunetsa, hauno here kwaunozivawo kana kuti kwokuti inini ndikwanise kugadzirawo murume wangu asabude kunze, nekuti maitiro ari kuita handichanyatsozvione mushe. Shamwari yangu ikanditi inini ndine kwandinoziva, asi manje zvinozonetsa manje ukamugadzira zvinogona kuzobuda zvakuzonzi wakuzobuditsa zita rangu. Saka akazondiudza kuti kune vamwe vanonzi Gogo Mamoyo vanogara kuMayambara kudhemu. Saka ini semunhu akambogara kuno, ndakambogara kuno kumaraini ekusaso. Saka akanditsanangurira kuti pakadai pakadai, ndobva ndazoti alright. Ndo pandakauya, ndofunga ndakasvika panapa zvekuma ma 12 12 ikoko, ndobva ndaona Gogo Mamoyo. Gogo Mamoyo ndobva wanditi pari kuda mari iri kudiwa. Saka ndainge ndisina mari iyo yakakwana, mari yavaida. Saka vakanditi, ndakangoti ndine yakati, ndobva ndavapa mari yandandinayo, ndobva vandiitira zvavakandiitira. Ndezvekuti vakanditi munouya nechipfeko chemurume wenyu chemukati, ndogadzira. Ndopandakadzokera, ndakatodzokera musi iwowo kana notora chipfeko chavo chemukati, ndobva ndaya nacho kuna Gogo Mamoyo, ndobva vandigadzirira munomu. Ndo pandakadzokera kumba, ndakagara rinenge wiki. Murume wangu akatanga kupopota kuti iwe une zvawakandiita. Ndikati sei uri kuti iwe ndine zvandakakuita? Zvikanzi wakandigadzira. Akatanga kutondirova, asi inini ndakazotaura hangu chokwadi kuti ndakakugadzira. Zvikanzi wakandigadzirira kupi? Ndikati ndakaenda kwaGogo Mamoyo wekuMayambara kwataimbogara. Zvikanzi alright, ndoda kuti tiende kwagogo ikoko, vanondironora zvavakandigadzira. Saka ini nemupfungwa dzangu ndakatozoti shamwari yangu iyoyo ndeyakaudza, nekuti hakuna mumwe munhu wandakaudza kunze kweshamwari yangu iyoyo. Saka ndo mafambiro zvakaita pandakauya nemurume wangu. But tiri murodhi, murume wangu ndakamutaurira kuti usasvikoita zvenoise. Saka anenge akaita kunge kujairira, haana kuziva kuti zvichasvikoita semaitikiro azvakazoita. Saka takauya nawo, vakatanga kuita zvenoise, havana kuda kunzwisisa. Saka ndopavakazogadziriswawo nagogo, vakakwanisa kusanzwa nekuita chimumu. Ndakatokanukawo baba munini wangu wandakauya nawo, wakapirawo nyaya kuti ndo mafambiro azvakaita. Zvinhu zvinotongorwadza ini semunhu unenge usina kunge wakazvijaira, plus nezvamunenge muchitaurirana, sekuwirirana kwamunenge muchiitawo mumba, zvinongokunetsa, zvakangondiremerawo. Saka ndakazouya kuna Gogo Mamoyo. Hana yangu yakatombonzwa kutya, asi neshamwari yangu yakatondisimbisa kuti haa, kuna Gogo Mamoyo zvinonoita chete, because ini chandainyanyotya chekuti ndaiti ndikazotakudzwa manje kana zvimwe zvinhu. Asi shamwari yangu yakanditi aiwa, vamboita izvozvo zvaunenge waendera iwo uchida kuitirwa, ndo zvaunongoitirwa, havazombokuitira zvisiri. Saka ndakangosimbiswawo neshamwari yangu iyo yakazonditengesa. Pandakabudawo ndichiendawo kune mumwe musikana wandaifambidzana naye, pandakasvikawo ikoko ndo pandakaziva kuti pane zvaitika. Muri munhu ane makore mangani ekuberekwa, baba? 27. Mati makaziva kuti makasungwa maenda kushamwarikadzi yenyu imwe chete here, vanhu dzakawanda shamwarikadzi dzamaiendera dzi? Ah, anga asiri mumwe chete zvake. Mungaite vangani madzimai amunofambidzana nawo? Anga vari vairi. Saka maka maienda kwavari vese zvichinoramba? Eh, ndaenda kwavari vese. Kana kumba ndakazonatsoziva kuti pane zvakaita. Ah, shamwari ndaitowirirana nemunhu andai ndakasangana naye, ndaitaurawo naye nyaya, saka ndofungawo vakadzi vanokubatwa nemweya wemakuhwa. Ndofunga anga kutoziva kuti zvakuitika, pamwe vakatomuudza kuti ha, zvinhu zvese zvamakandidirecta zvakaita, saka iye anenge anga kuziva kuti zvakuitika. Ndakasangana naye ndopaakatotura kutaura hari makuhwa kuhwa, ndobva ndatozomubvunzisisa, ndobva andiudza kuti so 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 so, asi handingakwanisa hangu kutaura zita rake kana. Ndopandakanonetsa navo because vaimboramba. Ndakatotanga chitovaudza kuti kana vakandigadzira handika makandigadzira, but vairamba, but ndandakuziva, ndangoitawo zvekuti ndi munhu apfuma chokwadi tiende, ndokubva vazouya, tazouya tese. Ndakatogumbuka sendaiti ndakatosvika panapa, asi handina kutangira hangu kupopota panze, ndangoitawo zvinoitwawo panze, ndobva taita se tauyawo kuno, ndobva tanzi munopinda so so, ndobva tanzi garai pasi. Saka nguva iyoyo ndopandakatanga ku ndakabvunza kukwavo, ndopandakatanga kubvunza kuti ko makandisungirei inini, ndaa ndakatogumbukawo. Saka ivo vaindidairawo zvavaindidaira, indine zvandinoda kuita sei kugadzirwa kuti vandibvise zvavakandigadzira, saka tisiri kuwirirana panyaya dzedu. Ndopandakatanga kupopotawo, chizopwanyawo hari, vachizondinongedzerawo netsvimbo yavo, vachizondiita chimumumu, ndobva zvazopera, ndobva ndazobuda, ndobva ndatoenda kumba. Ndakasvika kumba, ndakaenda, ndobva ndanogara kumba. Saka mai Kunashe, mai mai nhingirikini, mai mukadzi wangu vakazondinyorera kuti handi ndiri kukumbirira chi ruregerero kuna gogo Mamoyo. Ndobva tauya, ndobva vazikondi, ndobva mai Kunashe ndobva vazikukumbirawo, ndobva vazikopiwa midzi wavakapiwa ya izvozvo vakandiudza. Saka chavakakwanisa kumbondigadzira kunzwa nekutaura, but havasati vandisunungura. Ndofunga kuti pamwe ndakavapawo mbudzi dzavo vachandisunungura, saka ndichiri kutsvaka mbudzi idzodzo. Saka kusungwa kwawakaitwa uku, kunze hauchatokwanisa kuenda? Ya, handichakwanisa. Ko mumba zviri kufamba sei? Mumba zvinongoita zvazvaiita izvozvo ndisandazomwa. Mafambiro akaitika panhau iyi ndeyekuda izvi: inini pano, munhu wese anouya pano tomubatsira zvaainga pano. Mukadzi uyu akauya pano achiti murume wake ari kubuda kunze, saka iye anga achida kuti amusunge asakwanise kubuda kunze, sekusunga kwatinongoita munhu wese, zvakafanana nengoisa runyoka izvozvo zvekusunga izvozvo, sekuti ini ndinosunga murume kana mukadzi, munhu wese anenge aida kusungirwa. Ndokubva ndamusungira murume wake achiti murume haacharari pamba. Ndokubva mukadzi uyeuye azoudzwawo madzisahwira ake kuti nini ndokwandakaenda kwambuya Mamunhu. Murume uyo ndokuya achiti, "Ah, mbuya, ndisunungurei, makandisungirei?" Ndo mafambiro akaita nyaya. Akauya achiita ruzha, achipopota, achida kurwisana neni, achiti ndisunungurei, asi ini handina kumusunungura. Tazive kuti mudzimai wake akabatsirwa pano, mudzimai wake muchisahwira umu pane musikana waaitambowo nayewo, akabva amutaurira kuti iwo inini ndakaenda kwambuya Mamoyo, achiita seari kutomuudzawo kwekuendawo kuti varume vedu vari kunetsa, saka ndakaenda kwambuya Mamoyo, ndokubva ndasunga baba vapi ivava. Ndokubva amuudza zvakakwana zvese zvizere kuti mbuya Mamoyo vanoda zvakati, unofamba so nemafambiro. Uyu murume achidzokera kumba ndopaakanorova mukadzi wake, akati, "Iwewe wakanonondisunga kwambuya Mamoyo." Mukadzi anoti iye akambozama kuramba, asi akazosvika pakumuratidza pano, kuuya naye pano padare, achizondibvunza inini kuti makandisunga here ambuya. Haana kusvika aine hunhu kana tsika, akangosvika ari muruzha rwokupopota achiti, "Inini ndisunungurei, kana ndichida kuroora vakadzi vakawanda munoziva sei?" Achipopota zvekuti zvinova zvekuti mudare munomu hatidi zvinhu zvakadaro, kana midzimu haidiwe munhu akadaro anopopota zvakadaro. Haana kugara neni pasi, kwakutorawo mudziyo womudare, chikari changu, kwakuputsa pasi kuti ndinozvipwanya zvinhu zvenyu zvamuinazvo, zvinova zvakazondigumbura inini kusvika ininiwo ndakazowanawo zvandakaitawo pai paari, chikuru kuranga. Kuti asaramba achiita unhu hwakadaro. Haa, isusu tinoti hakusi kuroya. Mwana akaita musikanzwa anorangwa, zvinova zvinhu zvekuti inini ndiri kupwanya kwaakaita mudziyo yematare, zvinhu zvekuti akarasa hunhu pamatare, anofanira kuripa. Sekuwirirana kwatazoita, anofanira kuripa, kuripa tosunungurana zvedu kuti akwanise kutaura zvakanaka. Tiri kunzwa vamwe vatauri vari kuti dare rakasunga kuti murume uyu anga achibvisa mbudzi mbiri dzekusunungura matare kwaMamoyo. Mashoko iwayo akamira sei? Ichocho ichokwadi. Takati anofanira kubvisa mbudzi mbiri dzekushora dare, dzekushora varidzi vedare, kuuya achituka saizvozvo zvaakaita izvozvo, nokuti zvekusungwa izvi tinenge tichiyananisai musha wake. Haa, tinee tichizoona kuti takurukurirana kusvika papi sekuti munhu, asi tichakurukurirana toona kuti takurukurirana kusvika papi pakuti vachaita sei. Izvo zvinenge zvakutobva kwavari, nekuti murango murango ka.